iri maka chivatambira gumba vaya wandiranganidza paya paya tichitimba tsoka kwenda kwamubaya undoti namakaya kamweya kakutora kaierekana kakubata ukabvisa mapata kobige bana jana bige oshai ndamuna chekubige nemba machona chingwa muna utenga utadza kubika kana rice kana sadza zvaro handokwantenga grocery nezuro uno here hamuna rice watengi ndakatenga safe ndakatenga sipe kugeza ndakatenga sipe kuzowatisa pamberi kana safe yape moto watotenga sipo yekugezesa yekuwachisa yekusukisa bedway safe saka unongochida kuti tishandise sipo 1 iri kugeza kusuka kuita sei zvese muno mari reshwa tonga tishandisa safe 1 chino 1 kuti tikwanise kugeza chirungu chacho unozochibatira ukadenga shamani zvichibva nemi munopedza mari zvinhu zvinopupuma ufunga tochika furu here pamana pe imimi ndimunopedza mari panape kuti tenge chikafu chine chakakwana mari ndakakupa kuti utenge chikafu chakakwana mari yacho nando yandakatengesa safe asi pandakanyatsa kuti mhanya kuchimota chete takataura nyaya yesafe here kana ndakatenda kutenga chikafu ndakatadza ukwana ndizoti marongero ako unoshandiswa kuti Sada. Wanchambia sada hivi. Wendi na bibi, sasa mpeka na haki na kisi sha. Sha, vanwane wanikwa shida na tutoki sana. Shodo sana kitana kilisha. Ndio ngambo mimi hapo. Sada hivi. Unaona watu wakasikia. Sasa sijaanzisha. Ana blaza wangu situkiza sina basi. Anzi usitonyenga bibi unafanya kisa sha. Wasalikiza nozonyenga ilozo kisikana nini. Ndinakana ngomona nobadani nekana ukisa ngicho. Usada. Sikishashi mwenditi. Alright, kana kuda ndikukisa tangwa ndisira something. Anything for chachiri chwana. Kana usipeza nekataza ikafalisha. Uneone mari yakawanda dara na hivi. Maneni shafsana chikirisha. Kaubunya ndinyebe. Ndiko ngokurakiza plus pane mari. Manja alipi. Pati mari yapina mfama manje na ndrangu tuchaka. Saka chitangwa ndratidza ndikuti. Ndemari dzangu shani, mari dzangu. Saka chitangwa ndratidza. Manja alipi. Ndakisa ali. Ndamubvira ndamuona. Saka uone kudzoka. Akambi kacho. Aiwa, zvichiona utoda haki futa pari pamberi. Mama wangu unovanzi. Anomutsvaga manje. Chienda. Komanje wabomona. Andi. Madzivanyika. Yes, landlord. Wakutopinda kugeza? Yes. Uyakashandika kumbobuda chudeni saka unoda kusienda kudaiwa. Oh, okay. Is everything okay? Aiwa akuripo. Oh, so matotsa break. Aiwa, everything is fine. Saka ndiri kumbobuda ndangoti uzonditarisirawo Pamba since vemumo masiku tseda naRuth. Yeah, I hate vakuenda kumusha. Ndakazoona vandisendera message anti tiri kuenda kumusha chichibva ndangoti it's fine. These guys, they've got too many problems. My problems are not from the time that I'm sharing kumbonogadrisa my issues. So I'll be like home alone. Yeah, mune mungori tu na Yolandi. Saka please ndakuti chi ndikuudze kuti andipo uzongoita take care my dogs and everything get you know. Yolandi akamwana mudika azonyatsoziya kuti zvinofambiswa sei. You know me then. Saka unongoda kuchizongomwa assist pano nepapa. No problem at all. Ne cleaning munozongoitawo. Take your time. Anditi. Saka mosara bo. Okay. Bye. Alright. So I'll be like alone. Mune mungori tu na Yolandi. Alright, but everything is okay with you, auntie? Yeah, it's okay. Unozongoita uchimutariswa asabude bude gate. Okay. Garden rangu kauna zoita chididiridziro ndakafirita saka unoda mvura. Oh, no problem. Andozotema umru wacho. Une mushonga manje unofa. Oh my lord. Yo. Konde. Kokuvundukeko kudani. Ndachitika semunharwana ndambozoti uripo. Nailanda regetigere pamasofa mewenyu vasipo so. Asi kana vari paagarike kana. Mewako novaziva vanokugari. Vani munhu bhona. Pamwe mudzikana ani chete. Kwauri kayo bwana wacho Yolanda. Amo mutini bhosha. Kwapita seyako.
Pamba, anyway, komba mchina so. Andikuva mukudya Nditsaira hapo wachadzoka. Enga vazvide izvi. Dai vari bezvo zvimuri smart so. Kweyo vendo bomo. Vabuda zvitokwenda kwamutare. Kwamutare. So let's explain the bigs. Kaskachunzi 2 weeks auntie. Mama vanzwisisike nekuti vakabuda vanogona kubuda vachitokwenda kure kavanogona kudzoka. That's why I should take care of you, auntie. Take care of who? Me. Take care of you. Iwe munhu mukuru akaita sei? Ndinoda kuchairwa amba madocherwa mapletsa dosuka time dzangu dzogeza. Tisvanhu vakuru kwete imimi. Anditi newe tinenge takangofanana. Yolanda soka. Anyway, you tozoitara another day. Yeah, I'm not that landlady. Ana manje kudeta landlady. So, Sanaka. Iwewe. Whatever happens, panapa. Mama wako afanenge na utomboziya ndini landlady and I'm taking care of you. Yaina ndikwanzoita zvinhu zvakadaro. Okay, nyakona dola tinobva tangovaudza zvebisanamenti. Newe ukabvawadare nei. Sky, you need me, I need you. Anditika? Yes, sweet girl. Come on, you can't deny. Chico newe nasi, ndokutekela chocolates. Mama ndovaziya tinoraiwa tese pano iwe. That's my chocolates. Yeah, but my chocolates ndomafarira manje. Konyaya dola na newe. Ndivaudze. Hausawaudzi. Indorowa. Good girl. Sikawangovaudzo kuti ndiri landlady panapa. Iwe ndovaudza nezvadola. Ndimbotaura. Saka 3 weeks I'm the landlady auntie. Yabo. Kweyo bovhunduka nyaya dola. Mekuteona dola. I'm watching you. But vakasvika mama opedza nyaya dzako wega shamai. Hapana zvinobetike. Hameno zvako. Go. Shoshondoshe tindotora yipi boots apa. Hey. Pataka ndakafarira. Yeah. Hey. Ha. Jessica, like she's not around. There's so much fun. Oh my god. Look at Jessica was so red. Squantigre. Yo kana monto maaga wewe. Ya saudaro, shoso ngangu yasnanga chawakabata. Bidwe. Abate society. So neri. Asingubonere. Tezo site.
Hii wandigira wachi. Akakuudze. Asaizi dokalenga nchide. Pandakuigira wazona lepromise zvinoitika. Saka chiandikaje. Uya kani kuchikiko wadla kusema mama hapo ukani. Ayo kani. Adola kani kwa fodare. Dola uya kani. Fodare ni. Tushikirwa kani. Ayo bakikushikirwa hapo Unanaptuina. Tunogono torara pama hapa shamwari la saka chiko. Chichuya kani. And baby, Madzina goes here. No, God made it possible. Serious? But you know what? I can't believe that I'm with you. CK. Celebrate. I'll find you to like your own taste. But I like the taste. Serious. You know, everything is really nice. Let me make you feel relaxed. It's our person to feel free. Feel free. Hey, Sha. And I told me I'm most going to free. You know, God made this possible. And is it? Lady at such a young age. And I'm going to celebrate you. I was a border. Hello? Zviri sei? Mushe, ndatobuda mumba ndakutouya. Ndatobva Pamba. Konei futi. Asi maitire nyana umbonaka vedu ve. Shuwa mungatisiye tichiprepare kusvikira nhasi tatobuda makutanga kuti hanzi madhetsi achinjwa. Kana dai makataura manheru kana makuseni zvawo tisina mboprepare nai ndatobva kumba ini. Saka madhetsi achasetwa for when? Ende zvakaoma wedu way. I'm very much disappointed mufungi. Anyway, it's okay. Rega nditodzokera hangu kumba handina kana imwe plan. All right. Iribo. Sharp. By the way, Sanda Kangano. Pani mwana mloja wangu. Anenge mlight bijana. Unogona zongosangana neuvombo. Asiri wanda sangana naye panza pa. My time ananchuya vachitanza dotra myself chichi. As I knew that we was around was and my days it zongwa ndisingade zvokumixa nevanhu. Yeah, ndinongorentisa just a room pana. But avazonishungurudza off maseko. Not at all. Not at all. You're my guest. Bo. Let me go to the land boy. Let me go and bath. Let me, you know, then look fake like a boots. Okay. Iri boy and boro amma seko zangu unanifanya uradi. Celebrity wangu. Fita dek. Wadi. Waziya here tsina ratinaro musi yawo yamwe patiri kushoot kuvideo yari. Eka baba, ndipa deni paro. Wangu rine deni inopisa wangu. Unoziva kuti eka. Zvona ndikuchiuna kapepa chinzwaunzwe kanjeri kuitika. Andoziva sinira here kuUK rakasenda tumabag twetu ya. Ndora ndikumbobhilivisa mwana. Ayo mwana ane magadgets ake ane masimba. Ameti deni yake rekana kuti chibata mawani. Eka nenda nepekuchikora mudhara unotoziva kuti ukanditsvaga umbondishaya. Titori paipai chita madhiredi tiri papo. Ndotoplara kuda kukrasha kutora izvozvo. Wangu atine deni yake plus majago ake 2 zokuti andikamva ndikazondoshayiwa nekutendera naye maseko. Maseko edu aringa easy jamani. Madhiresi akatoronga kuti ndotozokuchuna usatye zvawo. Aiwa bo. Apa tinorowa mari wangu. Ko ndikuzongonyepera kare tumahesta ndinato twetu. Aiwa bo. Batamburani muno. Who's this guy? Atotora nyaya dzemotikari dzari kuona dziri payadhi pangu. Atopinda mumba. Rega ndimutee ndonoti ndiani. I'm back. I'm all fresh now. My celebrity. I can't believe you're in my arms, you know. Serious? This is not to it, Oma.